vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune umwe mwanakomana. Hei, zvazvakangooma hazvo. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma, pane nyaya dzandakapindana nadzo apo pandainge ndiine makore 19 years ekuberekwa. Zvakaitika ndezvekudai, ndaiva nebest friend yangu. Inini naye takaenda kuchikoro chimwe chete uye kumusha kwatinobva uko tinobva kumaraini mamwe chete, but shamwari yangu uyu akazofa ende akafira mune imwe accident iyo yakaparadza munhu wose uyo wandainge ndakatakura mumotikari iyo yandainge ndichidriver. Inini ndini ndega ndakakwanisa kupona nekuda kwekuti paaccident iyoyo dzainge dzitori mhiko dzangu dzandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizadzikisa. So inini nefriend yangu tainge tiri mabest friends. Ndo patakabva tazotaura paya tikabva tati sichas rekumusha rakadhakwa, handeiko Harare tinge tichinopanda. Apa tainge tisina kana idea yekuti kana tazosvika muHarare tichange tichizopanda sei. Ndo patakabva tazouya muHarare ndokubva tatanga kugara zvedu murenk. Takagara murenk mukoma ndokubva tazosangana noumwe murume paCopacabana akabva ati iye ainge achiziva umwe mudhara aikwanisa kutibatsira. Saka mudhara uyu aiva nemotikari yake iyo yaainge achida kuti ange achizoisa pamushikashika. Since isusu motikari tainge tichitogona kudriver, mudhara uyu akabva ati vakomana chimbofaniso kushandai, but zamai kuti zvinhu zvenyu munge muchizozviita nekukasika, munge muchizotora malicense. Mudhara uyu ainge achitipa mari shoma sasa, ndokusaka ainge akatipa motikari yake because vane malicense vaisambobvuma kuti vange vachishandira kamari kashoma ako katainge tichishandira inini nefriend yangu. Zvino ndakabva ndaona kuti friend yangu munhu uyauya wekuti ainge ari very intelligent ende paupenyu ainge ari very bright, munhu wekuti aiti kana akaronga chaanenge aronga zveshuwa chinhu ichocho chaizotobudirira. Ipapo patakatanga kushanda iniwo nekunakidzwa neHarare ndakabva ndazotanga kusvuta mbanje ndichinwawo doro, but friend yangu yakabva yazoshingirira ikabva yazotora chiprovisional. Kubva ipapo ndokubva yazotora license. Zvino akati atora license ndobva ndakabva ndaona kuti inini ndainge ndava kusanyanya kufarirwa nemudhara uyu, worst of all nekusvuta mbanje kwandainge ndava kuita. Saka zvandakazoita one day ndakati ndakadhakwa ndokubva ndazodarika nekumba kwake mudhara uyu because ndaiziva kuti aisawanzo kubatika usiku pamba because munhu wekuti ane masmall houses akawanda. Ndakabva ndasvika paya ndichishandisa advantage, ndokubva ndasvika mudzimai wacho aripo. Ndikabva ndati kumudzimai wacho ndainge ndichida motikari. Mudzimai wacho akambozama kuti ange achindinyima motikari asi ndakangoramba ndichimumanikidza kuzvonosvika achizondipa makii. Ndakati ndichitora motikari iyaya, unfortunately motikari iyi yakabva yazoimpoundiwa ndokuzodzingwa basa kwandakazoitwa ikoko. Ndikabva ndazosangana zvekare noumwe mudhara uyo ainge aine chirori chake, ainge achida kundipa chirori chake, but kuti ndinge ndichipinda basa ndakatoshandisa license refriend yangu. Asi sezvisinei ndakati ndichingobva mukuwana basa then license riya rakabva rarasika nekuti ndainge ndakareisa mune chimwe chikwama. Saka chikwama ichi handizivi kuti ndakabirwa here kana kuti chakangorasika. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti friendship nefriend yangu inge ichizodhakwa since ndainge ndarasa license yake. Then iyewo akabva azofaiwawo basa nemudhara uya because ainge ava kungodriver asina kana license. Zvadaro mukoma takabva tazongotanga kungotambudzika. Inini nefriend takabva tazoti it was far much better kuti timbosvikawo kumaindustry kunana Willowville because tainge takanzwa kuti kwaiva nechimwe chikambani chaipota chichitora matemporary worker. Musi wacho wataifanira kuti tinge tichienda ikoko ndakabva ndaramba because already inini ndainge ndatofamba ndikatsikisa metsi dzangu. Friend yangu uyu ndainge ndakamuti handeika timbosvika kumaprofita timbonzwa kuti zvakamira sei, but friend yangu yakabva yaramba ikabva yati iwe unoziva kuti makuriro edu atakaita takanzi hatifaniri kuti tinge tichiita zvekumasowe, we just need to pray. Ndikabva ndati alright paribo, and I pretended sekunge ndainge ndisingadi kuenda kumaprofita, but ndakabva ndati mirai ndinge ndichimboenda kunovhunzira kun'anga ndimbonzwawo kuti madzitateguru vari kuti kudiko nekutambudzika kwose uku kwandiri kuita.
ndokubva ndazoenda kudombo shava ndikabva ndazoenda kune vamwe gogo avo vandinototya kana kudoma nezita nekuti munhu wekuti ane masimba, vakandirakidza masimba avo gogo ivavo ende havajaiririki zvekuti unongotaura zita ravo pose pose. Saka gogo ava ndo vakabva vazondirombesa. Ivavo vakazonditi vainge vachida kuti ndinge ndichiisa dota mune rimwe changani bhegi, vakanditi changani bhegi iri ndo rauchange uchizoshandisa muupenyu hwako. So ndakatora dota riya pamba pavo gogo ava ndikabva ndazoisa muchangani bhegi riya. Then vakabva vazonditi dota iri ndikuda kuti paunozosvika kumba uri kufanira kuti unge uchiriisa mumvura yekunwa uye nemvura iyo yamunoshandisa kubika. Since ndainge ndatovaudza about my friend, ivo gogo ava vainge vatosarudza kuti ndichange ndichizoshandisa best friend yangu paurombwa hwangu. Ndakabva ndadzoka paya in secret usiku hwakazoti hwasvika pandainge ndobika ndakabva ndazotora madota aya ndikabva ndazomamwaya mumvura ndokubva ndabika paya tikabva tadya. Saka friend yangu uyu paakazoti handei kuna Willowvale timboenda kunozama tinozama Lucky, ndakabva ndazoti iwe ufanira kufamba ndichange ndichizokutevera, but honestly ndaiva nemhiko dzangu dzandainge ndichida kuzadzisa. Iye akazoti abuda time ndo pandakabva ndazomuka. Ndakati ndamuka ndo pandakabva ndazoona kuti muchangani bhegi riya randainge ndakapiwa nagogo vaya vekudombo shava, muchangani bhegi imomo mainge muine mari. Zvino ndakati ndataura nagogo vaya ndikabva ndati gogo kuno kundiri kuona mari, handizive kuti mari iyi ndoita sei nayo. Gogo vakabva vanditi mari yauri kuona haisi mari, nekuti mari iyoyo ichiri mumhepo, imhepo iyoyo yauri kuona. Saka pari kudiwa ropa reshamwari yako kuitira kuti mari iyoyo ukwanise kuzoibata physically. Gogo vakabva vazoti kwandiri uya kuno, ndikabva ndaramba ndikati gogo handingasii mumba muine mari yakadai, ko kana ikabiwa. Gogo vakazonditi usatya nekuti mari iyi ichange ichizongoonekwa newe chete. Ndo pandakabva ndazosimudzira ndikabva ndazoenda kudombo shava tikabva tazopedzisa mhiko dzedu dziya. Gogo vaya vakabva vazondipa mushonga wekuti ndinge ndichinwa, vakanditi mushonga uyu wandiri kukupa kuti unge uchinwa ndikuda kuti musi wazvichazonzi uchaita accident sezvandakakuudza iwewe uri kufanira kuti mumotikari imomo iyo ichazoita accident ndiwe unofanira kuti unge uchiidriver, uye shamwari yako inofanira kuti inge ichizofamba newe mumotikari imomo, otherwise mhiko idzi hadzizoshandi. Mhepo iyi yauri kuona ichabva yazongonyangarika, mari iyoyo ichabva yadisappear ende uchazongoramba uri murombo. Ndakabva ndazobva kudombo shava ndokubva ndazodzoka. Since gogo vaya vainge vandipawo mishonga yakasiyana, umwe wacho vainge vakanditi uyu uchange uchizouisa pasi perurimi. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndanotaura nemurume uyo watainge takamboshandira, iye ndokubva abvuma same time akabva azondipa motikari. Mukoma ndakati ndichingonotora motikari ndokubva ndazotaura nefriend yangu, because iyewo friend yangu ainge atoboyekana, because friend yangu uyu paakaenda kuna Willowvale ainge ambopiwa promise nevamwe supervisor vepakambani pacho ipapo, but vakabva vazongomudisappointa vakamufonera vakamuudza kuti usachidzoka zvako pano nekutoti tatowana umwe munhu. But chainge chaitika ndechekuti gogo vaya vakanditi uyu haasi kuzowana basa nekuti tikuda kuti tinge tichizomushandisa pamhiko. So pandakadzoka ndakabva ndatoona kutoti friend yangu yainge yakatodhinikana, ndikabva ndati iwe ngatidzokerei mundima mhani tinge tichiita basa ratinoziva. Akabva abvuma, ndikabva ndamuti instead yekuti tinge tichirova local ngatimborova long distance. Saka takabva tazopika vamwe vanhu, takavapika vanhu ava ndokubva tazopinda zvedu paroad. But takati tiri paroad paya ndo pandakabva ndazotoona rimwe truck rainge richibva on the opposite direction. At that time ndainge ndisingatombomhanyi zvekuti I was not supposed to have an accident. Accident ipapo pakafiwa mukoma, but ndini ndega ndakararama. Ndakabva ndazotorwa ndikabva ndazoenda kuchipatara. Zvino ndakati ndirere muchipatara for 2 weeks. Chainge chisingazivikanwi nehama dzangu ndechekuti inini at that time ndainge ndatotorwa mweya wangu, because gogo vaya vakabva vazouya nevanhu vavo ndokubva vazonditora paya vakabva vazondiendesa kumusha kwavo kudombo shava. Vakabva vazondiudza kuti ndaitofanira kuti ndinge ndichitochererwa 6 feet muvhu chaimo. Vakabva vanditora vakabva vaenda neni kumakuva. Ndikatoona kutoti gogo ava
vainge vatogara vandicherera rimwe guva. Ndakabva ndazodzikiswa muguva muya because vakaita zvekundiradzika pachimhasa vakatondivhara neblanketi sekunge ndainge ndatofa, but zvose zvainge zvichiitika ndainge ndichitoona kutoti chii chiri kuitika. Ndikabva ndafushirwa muguva muya for 2 weeks mukoma. Ndainge ndirimo muguva ndichitoona kutoti muno munzvimbo mandiri makangoita zizarima ndiripo pasi pevhu. Then 2 weeks dziya dzakazoti dzapera, gogo vaya vakabva vazouya nevanhu vavo vakabva vandifukunura pakati peusiku, ndokubva vazonditora tikabva tazoenda kudare ravo tikabva tazopedzisa dare rangu. Dare rakati rapedziswa vakabva vazonditi you are now free to go, asi vakabva vazonditi miko dzangu ndedzekuti handifanire kuti ndinge ndichizoona apo pakavigwa best friend yangu. Dambudziko riripo nderekuti inini nefriend yangu tainge tiri next doors, ende paakavigwa ndinotozviziva kutoti akatovigwawo apo pavanovigira hama dzavo ende padhuzesa nepamba pedu, zvekuti kungosvika pamba kudai kana tigere panze ndinenge ndichitoona makuva epamba pavo. And I know kuti kunyangwe ndikada kuavoida kuenda kumba vanhu vachazotanga kutaura kuti koseiko mukomana uyu watiri kungonzwa kuti ava nemari kuHarare ava kusada kuuya kunoku kumusha. So handitombozivewo kuti ndichapafambisa sei. Another story yakaitika ndeye kuti one day ndakatoti zvangu ndichibva kushop because ndine mashops angu akati one day anotengesa mastika zvekare nemaoriginals, mashops ehembe. So ndakati ndiri munzira ndichidzoka ndopandakangokaruka ndaona kuti kubackseat kwainge kuine munhurume ainge agereko. Ndakati ndichicheuka kudai ndikabva ndaona kuti munhu uya ainge asina musoro asi ainge akangogara kudai. Ndopandakabva ndavhunduka, ndakati ndichinovhunduka ndichinotarira kudai papassenger seat ndikabva ndazoona kuti musoro wechipoko chiya wainge wakagadzikwa passenger seat. Ndikabva ndarohwa nehana. Then zvakazoitika zvekare ndezvekuti ndakati one day zvangu ndiri munzira because zvaizvezvi kuti ndinge ndichifamba ndiri ndoga ndinonzwa ndichitya sei apa n'anga iyi inogara ichingondituma kune dzimwe nzvimbo dzekuti I have to travel throughout the night. Apa ndinenge ndichingoona chipoko chebest friend yangu. Saka zvandinowanzokuita ndezvekuti ndinobva ndapika up vanhu kuitira kuti ndisazofamba ndichivhunduka. Ndakabva ndazopika up vamwe vanhu pakabva pazoya umwe mukadzi akabva azogara pafront seat. Mukadzi uyu ainge aine handbag rake raainge akaisa pamakumbo ake. Handbag iri ndakazoti ndaritarira ndikabva ndaona handbag iri risisiri handbag asi wainge watova musoro wefriend yangu. Zvaizvezvi ndinongoramba ndichingochiona chipoko chake. I don't know kuti mishonga yakaita sei yandinofanira kuti ndinge ndichishandisa so that ndisazoramba ndichingoona chipoko chake. Ndo miko idzi dzandakaita mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyu. Zvakangoma hazvo veduwe, kuchekeresa your own best friend akomana, kuchekeresa your best friend. Hanzi zvaizvezvi ndinoona musoro webest friend yangu uri passenger seat. Nyaya idzi dzekungokwira motikari dzevanhu ipapapa ambuya ivavo vanonzi vainge vakatoisa handbag yavo pamakumbo avo vakazokaruka vatobata musoro webest friend yangu. Ivo havana kana chavakaona. Ndopauti uchiburuka mumotikari imomo wotongodzwa kuti panapa ndatakurana nemamwe mazimhepo. Hey, zvakangoma hazvo veduwe. Let us keep on praying because nyika yashata iyi, nyika yakatakura kurema. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini baba naamai vangu vakarambana apo pandainge ndichiri mwana mudiki, kana zvichitaurwa zvinonzi vakarambana pandainge ndichiri ne3 years. Saka baba vakabva vazowana umwe mukadzi wavo ndokubva vazoita zvavo imwe mhuri yavo. Havana kana kuzombogara vatsvaka amai vangu kana kuti tsvakawo isusu. Zvino takazongokura takadaro zvedu tichingorerwa nehama dzaamai. Mwariwo vakabva vazotiropafadza. Inini ndikabva ndazowanikwawo zvangu nemurume wangu anondida, murumewo anobvawo kumhuri ine mari. Then ndainge ndagara zvangu ndiri a well educated person. Saka ndine kabasa kangu kandinotoita, kabasa karibo
nemurume takabva tazoya kunoku kuJoni. My mom then passed away. Amai vakafa mugore ra2014 tikabva tanoviga mama. So all along baba vainge vachingotitsvaka, but vakatanga kutitsvaka mushure mekunge vanzwa kuti ndainge ndava kunoku kuJoni. So the thing that happened is that baba vakabva vazotanga kurwara mugore ra2022. Baba vakati varwara ndakabva ndazofonerwa noumwe munin'ina uyo akangozviintroduce kwandiri akati, sisi, we have been looking for you, inini ndiri mwana wababa venyu. This last year ndopa akazonditextira message akabva ati, sisi tikutsvakawo mari yekuti tinge tichirapisa baba. So hanzi my father ivo vane dambudziko remakidneys, saka vari kufanira kuti vange vachiendeswa kuIndia. The money I have it, mari yekuti baba vange vachienda kunorapwa kuIndia ndinayo mari iyoyo, but I'm not willing to do that. Ndinokumbirawo ma-advices enyu kuti ndoita sei, ndoramba ndakangosunga moyo wangu here, or should I just forgive and forget? Ndobva ndangovapa mari voenda vonorapwa so that he can get out of my life. Zvaizvezvi vanongogara vachingoshandisa mafoni evamwe vanatete vachitumidzira mamessages vachiti, mwanangu usandikanganwe, ndiri babawo vako, please remember me. But how can I remember a man who I do not even remember, because kana chiso chavo handichatombochirangariri. I only see his pictures kuti takaita kakufanana, but I do not remember him at all. Vakati dampa baba when we were still very young. Vakai vangu vakatambudzika. So I feel as if my father does not deserve kuti ndinge ndichivabatsira. Please ndinokumbirawo kuti munge muchindi advisawo, ndichange ndichizotevererawo mu comment section. I have so much bitterness towards my father. Hey vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi baba vangu was an absent father, but takura kudai baba vari kunzi vari kurwara nechirwere chemakidneys, vari kufanira kuendeswa kuIndia. Mari ndinayo, murume wangu ane mari, we can send him to India, but handisi kuda. I do not want to use my money on him. Hanzi ndine bitterness. Ngativapewo advice vanzvadzi vedu ava mu comment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.